Tinokutendai zvakare seSlime Media nekusangana nesu uyewo zvakare nekutitsigira. Tinotenda nerutsigiro rwenyu, rambai muchititsigira. Tinokurudzira kuti aiwa kana muchinge maona mamaprograms atinoita pano paSlime Media mosheyawo nehama neshamwari kuitira kuti vasarasikirwe. Munoziva zvakare kuti isusu seSlime Media tine zvirongwa zvatinopinda mumajeri umu matinenge tichitaura nevasungwa vakasiyana siyana, vachitaurawo upenyu hwavo vasati vasungwa, upenyu hwavo vari mujeri, upenyu hwavo zvakare vachinge vabuda mujeri. Nhasi zvakare tine mukoma vatakambosangana navo kujeri rekwaMutoko, takataura navo vari mukati imomo. Taita rombo rakanaka rekuti mukoma ava vakazobuda vakati aiwa iye zvino ndabuda, regai ndidzoke nditaure neruzhinji rweZimbabwe nditi makambondona ndiri mukati, iye zvino ndabuda. Zita ndinonzi Robert Tapfumane. Remember, we are also live streaming on several social media platforms. What you have to do, like I said, is just to click or follow that button so that you'll never miss some of these programs. Remember also to subscribe on our YouTube channel and also follow us on LinkedIn, TikTok and on Instagram as well. And as I've said, today tina Mukoma Simba. Mukoma Simba takasangana navo kujeri rekwaMutoko uko vakange vasungwa vachisevha vapiwa mutongo wavo pamusoro pemhosva yavakapara. Nhasi vatishanyira kuti timboita hurukuro. Mukoma Simba makadi? Ndiro makadiwe imi. Ndinotenda inini. Kuri sei kunobviwa? Kunobviwa kutsvene. Handitika tinofara kusangana tisiri mujeri. Ongo tinotenda Mwari nekutichengeta. Handitika. Makabuda rini? Ndakabuda musi wa 2 June. 2 June 2022. 2022. Ongo. Tisatadzokera zvedu zvakanga zvakupinzai. Gedhi richivhurwa kudai so muchibuda musi wa 22 June. Dzati mangwai? Angari makuseni. Makuseni. Muchibuda muchichoka so gedhi randoti muchiona kuti haravharika ndapanze. Makanzwa sei? Aiwa ndakadzwa kufara uye kusununguka kuti ndakuzviraramira ndakasununguka. Kwete ndichiteerwa kana kudzwa zvokuita. Ongo. Handiti? Ongo. Alright. Komusi rakavharwa muchiziva kuti makupinda mukati hamuchadzokera panze. Makatongerwa makore mangani? Ndakagore nehafu 18 months. 18 months. Ravharwa mazuva kuti haiti 18 months dzaunza kwana parakavharwa musi uyu. Makanzwa sei? Ndakaboshungurudzika zvakanyanya kuti ndichapedza here mazuva aya ndiri mukati meusungwa uyezve zvichange zvichifamba sei. Asi ndangotiwo zve zvangu sezvo zvichingoitika ikoko ndongosangana nazvo kupi ikoko, asi zvakandichungurudza zvakanyanya. Handiti? Todzokera mashure Mukoma. Mhosva yavakapara yakaita kuti muzosungwa ndechini? Ndefraud. Ifraud. Ndifraud. Makaita sei? Taunza fraud ka tinyatsoziisa kachirungu kuti makaita sei chinonzi fraud kuti muzonzi iwe shamwari zvawaita izvi ndo mhosva kupara mhosva. Musvatira ndekuti taidodhwa maplan. Saka ndiri kumudzi rwaDistrict Council. Professionally muri munhu anodhura maplans. Hongo. Saka daizoti patakazodhura maplan kurwaDistrict Council yekumudzi, ma-approval fees aya tanga takutora isu tiisa muhomwe tisingatsaisi kukanzuru. Saka maplan ongodhindwa kusato mari isina kupinda pai mukanzuru asi yapinda kuhomwe kwedu isusu. Ndo mhosva yakazoita sei yaisa kuti ndipinde mukati meusungwa iwo. Makazobatwa sei vanhu? Mwari nguva yakamurumo mtaura ini ndindaa neplan yangu madhindaka ndakupai mari. Makazobatwa sei kuti mimi mari haisi kupinda muhomwe? Pakazoitwa maaudit ndokuona kuti maplan mazhinji anga asina mareceipts asi wakaita sei akadhindwa. Okay. Zvinhu zvaitwa neofisi yese rakanoti pfungwa dzakangoya kwamuri maitambira mari shoma chete mari aigutike inongoongowa uri uye kuda kudindidzira kwana mari zhinji. Ongo. Handiti? Ndobva mapinda imomo. Makazogamuchirwa zvakaitwa sei mukati Mutoko prison? Uchitanga kupinda zvinonge zvinoshungurudza nokunetsa nekunzwisisa, asi unongosangana nedzimwe shamwari dzaunongosangana nadzo, asi pekutanga unenge uchingori wega because unenge usati wanyanya kujaira upenyu hwemukati meusungwa. Saka ivo ma-prison officers kana kuti ma-rehabilitation officers vanokutora here woya pasaidi kana kuya muofisi mavo votanga kukutsanangurira magarirwo anoitwa mujeri?
hongo paunopinda ipapo unopinda painterview wongoudzwa kuti iwe watongerwa mutongo wakati uchagara munomu zvakati sei zvakaita kuti anga ndatongwa 27 months asi izvozvo ukagara zvakanaka une vamwe vane zvavanokubvisira saka asi ukaisa musikanzo vanoita sei vari kudzosera izvozvo saka unongozoidzwa kuti zvakanaka kuti ndigarewo zvakaita sei zvakanaka kuti mazuva angu aita sei ayo mashoma ndiri mukati meusungwa. Manga masenza kwenguva yakareba zvakaita sei kumudzi rural district council? Ndanda nenguva ndiriko ndingakoti kubva 2011. Okay. Mune muri hongu mudzimai achiona kuti murume avharirwa, meseji yekutanga paakatanga kukushanyira hanzi chii? Zvakambomushungurudza nekumafekita zvizhinji kuti atichaita sei atichaonana, uyezve paakanga akanzwa kuti makore andatongerwa bosi paakanzwa mukotika ndakangonzwa kuti vakangonzwa kuti 3 years saka vana kuziva kuti pane zvinhu zvakaita sei zvazobviswa bviswa saka vabva vatona zonzi munhu atoinda totozonana naye pakakare. Handiti hongu asi aikushanyirai zvenyu murimo? Vakamboshanya apo nepapa basa vazopedzisa vasingachaita sei vasingachauyi. Asi wakabva wati hazve ndazvitadza? Pandakazobudawo futi ndakaona imba yaparara. Maona imba yaparara? Hongu. Alright, tichazoenda kumberi koko tozonzwa zvakamira sei, but ndofunga zvimwe zvinhu zvamaigona kutotarisira pamberi apo kuti 3 years pakakata dzingandiremeri. Ndizvozvo. Tauya kwamutoko mukomasimba takasangana nemi neproject yamakanga madzidziswa muchiita imomo. Yanga iri project yeizvi? Yanga iri project yekuchengeta hove nekurima muriwo, but ndakanga ndakanyanya kuita zvekuita sei zvekuchengeta hove ndopatakasvika tikaona tikakurukura tiri pahove. Handiti tiri kuona mukoma panapa chirongwa chamuri kuita muchirongwa vanoti fish farming. Zvinofamba sei kuti munhu azopedzera pave nepondi yakadai so uye munenge mine fishing gun? Pondi yakadzika tofunga kuti about 1.5 meters. Hove hatingaveni kuti munehove ngani, but hove dzedu dzinenge dzawanda zvokuti tinogona kuti mushure memwedzi kana kuti tisati wakwana dzinenge dzichikovhewa dzichinotengeswa, dzingave diki kana dzakudyiwa nyama. Hongu. Munowanzo sekutaura kwamaita kudziharvesta after how long? Tiangoti kana dzaata sedzidzi dzokuti muno makasangana hombe nediki, dzimwe dzinogona kuya dzichitengwa dziri diki, dzimwe dzikutengeswa dzichidyiwa nyama. Saka zvakumwira nekuti pana wera kuti anoda hove dzekuti aite mbeu kana kuti pana kuda hove dzekungaita sei achiita muriwo, asi kunyanya kana dzidzemuriwo togona kuti after mwedzi kana mwedzi 2 dzichiharvestwa. Pano papondi munoshanda muri vasungwa vangani? Pano papondi tinosenza tiri vasungwa 2 neumwe wangu izvo zvahapo aenda kune rimwe gengi. Muri panze maimboita here basa rekuchengeta hove? Aiwa, ndiri panze handina kumboita zvekuchengeta hove, ndazotidzidzira muno mujeri. Ndaona pamangosvika chete apa ndaona dzakutojamba dzinoziva sei kuti mukomasimbi vauya? Dzakutongoziva nekuti handichazivi pamwe dzakuziva here kuti dzakuona plate here kana dzakuona uniform, but dzangoti dzikangoona dangosvika pana pane mumvuri womunhu dzakutomanya kuti tobva tipa chikafu. Ndikuona panapa pane vanhu varikuita zvegadheni remuriwo nemamwe mabasa akasiyana siyana. Imi sei makasarudza kuti muda kuuya kuzoita zvefish kunoko? Project yefishi ndakaona kuti chekutanga yakachipa kuitanga, uyezve ine vashoma vari kuita, uyezve ndiri kuona zvekuti vari kuda hove dzembeu nedzekudya vanenge vakati wandei. Saka ndakaona iri project yokuti kana chinge ndabuda munomu haindinetsi kutanga, uye market haikwanisi kunge ichinditambudza. Kuti mujeri mune maproject akawanda wanda anenge achiitwa, sei makachuza kuti ndinoda kuti zvefish farming zviye? Fish farming ndakaona iri project yanga yakanaka uye isina zvakawanda zvinodhura pakuita sei pakuitanga. Saka ndo project yangu ndikaita sei ndikaningodzidzawo nezvayo, uyezve ndanga ndasina ruzivo nerwayo kuti zvinombofambiswa sei kuti vanhu vaita sei vanga vachichengeta hove. Makuenda kunopedza tiri mukati imomo, mune shamwari dzenyu dzamaitamba nadzo imomo? Hongu. Zvamaironga toziva kuti kuna 300 munenge makutodya sapa? Hongu. Makutoenda kunorara.
maenda kudzimba dzenyu ikweikwe sevasungwa zvamunenge muchiudzana, imbotiudzai nyaya dzemujeri kuti dzakamira sei. Kana tiri mukati meusungwa munotaurika nyaya dzakawanda, nokuti mukati meusungwa mune vanhu vese, mameja street, masoja, mapurisa, maloya, zvese zvirimo mukati mechi mapipi zvese. Saka mukati meusungwa mune nyaya dzakawanda dzinoita sei, dzichaurika, vafundisi, maprofita vese vanoita sei, n'anga, zvese zvinenge zvirimo. Saka iwe unotozotsvaga, unotozoona kuti pangandibatsire ndipapi. Asi ini zvangu zvakanyanya kuti ndiri mukati meusungwa ndakanopinda kune zvekunamata. Saka taita zvidzidzo zvebhaibheri, uyezve saka nguva yedu zhinji yanga yekudzidza shoko raMwari nekunamata. Uyezve ndanda kuti semunhu anga nemakore anenge atiobvisha nawo, taita kutobatsirana nevamwewo mukudzidzisana nokuti upenyu unoita sei, unoraramika sei, tisazopinde zvemudambudziko ratati tasangana naro iri. Handiti musingataure zvenyu nezita, mune nhumbu here yamakambosangana nayo yekuti kana mega miviri murimo maingoti uyu kauyu kuno ndo kwake chaiko chaiko? Dzakawanda. Dzanga dzaparamura dzei idzodzo, muchinzwa even neattitude yavo vakutaura even vakasungwa vachitaura nyaya dzavo, so kuti uyu kauyu haafanira kutogara musosayati. Ndedzekuti vanenge vachitaura nyaya dzekuti vakasunga nyaya dzekuti dzekuba, kuti Mwari aitoone bhuku rekuti anenge achitonyora kutoti pakati target yoti ikangobuda nichanorowa nepakati. Saka toti vanhu vakadaro ivavo nekangototi nhubu ndo mararamiro avo. Saka havasi kuti vanhu vanochinja upenyu. Panoti neri akambobuda murimo akadzoka futi muchirimo, ongo ndiyo kubayiwa ongo. Tingangoti pana vanokwana kuti vataiziva vanokwana kuti 5 ekuti agona kuti agona kuti anetumbosa tudiki tuya kuti agona kuba onzi kana 3 months, but pasangana 7 months, kana pasangana kana 7 days adzoka futi aba. Vamwe vakatodzoka kanenge ka4, vamwe ka3, vamwe ka5 panguva ndandirimo mukati meusungwa. Handiti pamune makunobuda ngati usondo rekupedzisira, handi dheti munenge unotoudzwa dheti rako kuti uchabuda musi wakati, handi makuziva kuti kwasara kana kuti 7 days makuita count down, mainzwa sei ende maironga chipambera? Kana mazuva akunokwana zviya, kazhinji kana one maofficers vanenge vachiwirirana vaya vanenge vakukubatsirawo kuti zvakunobuda unosangana nezvakati nezvakati. Saka newe ukasangana nezvakati unotora secho nezvakadai, so that usaziva zvozvo kuti unoita sei, unodzoka futi. Uyezve kungonogamuchira zvatiitaita sei tasangana nazvo mukati mechi kana tabuda mukati meusungwa. Handiti pamakabuda pane hama yakavazokutora here kana kuti makangopiwa twenyu ndokunanga kumudzi? Parikangobuda nokuti mazuva amwe aimboziva dheti randakanga ndatonzi ndamakore 3 aya. Saka pamwe communication yanga isina kusvika, saka ndakangobuda namandatakura twangu kwakutoenda kumba. Handiti muchisvika pamba makagamuchirwa nei? Ndopano ndichisvika pamba ndakasvikosvika zvinhu zvisina kumira zvakaita sei, zvisina kumira zvakanaka, asi ndakangozvigamuchirawo ndokuenda kuvafundisi vanoita sei, vanondibatsira nepekugara. Handiti makazombotsvaga here mudzimai kuti ko zvawakandisiya ndadzoka, kana kuti akanga atoita muvhona apa ane imwe mhuri? Takatotsvaga tikatoonana, asi takuona kuti mataurano atakuita aya hatichaita sei, hatichanzwisisi. Saka uyezve ndo matatoona kuti ndikaramba ndichitaura naye kana kupikisana kana kuda kutongesana togona kuzopedzisira futi taita sei, taisana pasingaiti. Saka ndakangozomusiya ndobva ndangoendawo kune vakuru uyezve nekuhama kuti tiita sei tibatsirike. Manga mune mhuri? Ongo mamene vanangani? 3. Handiti haya, vana munochengeta. Handiti mabuda makanga mine urongwa hwamaironga kuti ini kana tichinge tabuda muno mutoko prison toda kunoita chakati nechakati nechakati nekati. Iye zvinenge zvichitaura urongwa hwamakatanga kusikoita mabuda mukomasimba ndewechii? Ndiri mukati meusungwa semunhu anga akuita zvekunamata zvizhinji, tasikachanamati zvekungonamata zvepamuromo, asi ada kutonamata zvekutonamata zvekuenda kudenga chaizvo. Saka ndinewo tongore ra 2010 takambotangawo support group yevanhu
irarama neutachiona ndokumboregistawo seorganization. Saka pandakazopinda muusungwa ndakabva ndazofunga kuti zvakanaka kuti ndisumbudzire basa randakamboita sei randakambosiya panzira. Sezvo ndanga ndane pfungwa dzitsva nemaonero manyowani ekuti tofanira kunge tichibatsirana musociety uyezve kuti tadzokerezve pandakaita sei pazvatakambopinda mazviri ongo. Mabuda gurupu iroro ndiro makasosimudzira here kana kuti ndakasotanga kusumudzira gurupu iroro kuti titange kuenda mberi nepatakamberi takaita sei patambe takasiyira. Saka takatanga kusumudzira iroro nokumutsiridza magurupu atiita maprojekti aya atakambe taita sei atakambenge tichiita kare. Uyezve ndakuabatsirawo nemaprojekti anadzidza nemukati meusungwa. Saka vamwe venyu vamakatanga navo support group vakanga vachiripo? Vamwe vanga vachiripo. Madzoka vakasikokugamuchirai sei? Pandakadzoka vakandigamuchira zvakanaka somumwe wavo, uye ndokubvunza kuti matambudziko anowanikwa, asi kana tichinge tasangana matambudziko anopera, kana achinge apera totanga upenyu hutsva, totanga kupfuurira mberi tichienda mberi noupenyu hutsva. Handiti iye ndezvi ndikuti ndikakufonerai ndiri kumudzi, ndikakufonerai ndamaharare, ndikakufonerai ndakumarondera, iprojekti dzipi dziri kuita kuti musagare panzvimbo imwe chete? Ndopandiri kuti papa sezvo tanga tadzidza mabasa amaoko nestablo group atambe tichitoita iroro, takazova zvakakodzesa. Uyezve semunhu zvanga akati ndakasvika ndokuona mhuri yaita sei yaparadzika, uyezve upenyu hwaita zvinhu zvese zvadzokera kumasure. Saka ndakaonawo zvakakodzera kuti tigone kubatsirana nevamwe vasati vapinda mumatambudziko aita seiwayo, vasati sei vasasangane nawozve kuti upenyu hwavo sei usazodzokeri kumasure zvaita zvaita zvangu. Saka ndiri kuedza kuti tinge tichibatsirana nevamwe. Saka kufamba kwandiri kuita uku ndekwekutiwo senyika yatiri kurarama inenge ine mitemo nezvitasirwa kunzi pange tiri vanhu vanenge vachizikanwa kunzi vari kuita zvipi nezvipi. Saka mapande tichipindawo mahofisi nekuona kuti ndevapiwa ngatibatsire kuti zvoita sei zvinge zvichifamba zvakanaka. Alright. Kana muchiti support group muri kureva kuti chii? Munoita nezvei ende vanhu muri kubatsira? Da kuti munyatsoti bati isusu handiri nezita support group redu rinonzi rakati rakati, tiri kuita zvakati kwete kuti maprojects atakadzidziswa tinobva taziya isusu tichi isusu zvatikufamba ndezvoti support inonzi kudanana Christian AIDS network for people living with HIV and AIDS. Parizvozvi tiri kuita mabasa amaoko, tiri kurima muriwo, tiri kupfuwa hove, tiri kupfuwa nyuchi nembudzi nemabhurera. Saka ndo mabasa atikuita support group. Support group tiri vanhu vasangana vane dambudziko rimwe chete kana vane chinhu chimwe chavaunganidza kuti vange vachiita sei vachisangana kurarama neutachiwana hweHIV. Uyezve nevamwe vanga vari muusungwa. Saka tiri kusangana tine donzvo iroro revanhu vakurarama neutachiona nevanhu vanga vari muusungwa. Toona kuti tingaita sei kuti matambudziko atanga tinawo tiapedze, uyezve machallenges atisangana nawo tiaita sei tinge tichiapedza, uyezve nekuita mabasa amaoko ekuti kana kuti tine magadheni atinawo, tikarima muriwo tinokwanisa kutengesa, tatengesa muriwo iyoyo uyu tichiwana zvekudya. Then tikaona zvekuti panyuchizve iprojekti yakati kana kuti haidi mari yakawanda, ngoisa mukoko wako, nyuchi dzoita sei, nyuchi dzoita basa, tomura nyuchi totengesa uchi. Uyezve nembudzi tikuti tikatsvaga mbudzi dzedu tongodzichengetawo, kana tadzichengeta dzingofura uswa dziita sei dzichikura, kana dzinge dzakura toita sei todzitengesa. Saka ndo maprojekti atinge tichiita sesupport group. Saka tine vamwe vari kuona kuti zvamukuita zvakaita sei zvakanaka, wewo mutiudze kuti muzoita sei, tozvifambisawo sei. Saka ndovatinge tichibatsirana navo kuti tinge tiite mabasa wechi emaoko. Ndazama muchitaura muchiti vamwe vacho vamuri kushanda navo ndevakambopinda muusungwa vakabuda. Ko vari muusungwa hamusi kunopinda here majeri muchivabatsirawo kuti tiri kuita zvakadai, kana muchinge mazobuda munogona kuzokontinya upenyu hwenyu muchiita izvi? Kune vari muusungwa tonga takatomudzokera kwamutoko kaviri. Kekutanga semunhu angangodyidzana nemaprison officers anaishana nawo, vakazoti tatine gurupu revana vechikoro uyezve vangoita zvidzidzo zvebhaibheri. Saka takasvika pakunotsvagawo mabhuku ekuti vaita sei vanga vachinonyorera. Saka tikatsvaga mabhuku tikaenda nawo tikanavapa kuprison evasungwa vanokwana ta 15. Then tazosvika futi ikoko ndavazonzwa kuti kune vamwezve vanga vari kuwataimbo vanakambe nichigara navo
vanga vari dambudziko kuti havadyi sadza, saka vanodya rice ndovana mausers. Saka takadzokera futi kumagurupu kwedu tikanoitawo futi ma50 cents ndobva takwanisa kutenga 22 kgs dzerice ndobva taita sei ndobva tanovapazve. Izvozvo tiri patava tiriko futi kwamutoko tikana kuti pane matambudziko atasangana nawo akaita kuti kana mvura ikainda kana mvura ikavharwa panenge pane matambudziko kuti hapana mvura, saka dzimwe dzenguva materis anenge hadii kuflash anenge achizara nechi, saka paizvozvo takaona dambudziko iro hanaita sei harina kupera. Saka tazotaura nevakuru vepajee kuti sematambudziko asangana nevamwe vedu zvakadii kuti kana tabudo tikaona zvatinenge tawanawo titsvage tigone kugadzisa matambudziko api iwayo. Saka totarisa kuti pamusi wa23 April zve tichadzokera zvekupi kwamutoko zve tine zvatinenge tawanawo kuti toita sei tinobatsirana navo. Muri kufunga kuti pawanikwe mvura? Pawanikwe mvura hongu, mvura iripo asi pane zvangu zvingogadziswa kuti irambe ichiita inge ichiwanika hehe. Handiti hongu. Saka tingati imimi muri mukati meusungwa zvamakanyatsoti makadzidza ndezvipi chaizvo? Ndiri mukati meusungwa zvandakadzidza ndezvekuti chekutanga ndechinoti mhosva haibhadhari. Chikonzero ndochinoti pazvinhu zvose zvandakaita pamashure pesapa ndakaona zvaita sei zvakaparadzika, uyezve kana nemari china taita panguva iyo tiitaurwa chine hoho ndototi hakuna chayakashanda because hakuna chiripo chikuita sei chiri kubatika izvezvi. Uyezve ndakawana zvenguva yekuti unombopesa mhuri yakaita sei yakaparara, saka pakupedzisa kuti mhosva ita sei mhosva haibhadhari ndochinhu chekutanga. Uyezve tinge ndokudzidza zvokuti kana uchinge waitawo wakanganisa zvakanaka kuti ugadzise mistake yani wagadzisa mistake yako kana wagadzisa kutanga kuita upenyu hutsva uita zvinhu zvako zvakajeka zvakanaka. Uyezve ndakadzidza zvekuti dzimwe dzenguva ukawana mari zhinji nenzira dzisakarurama unogona kuita dzakushandisa kuzvakaita sei zvakanaka, asi ukawana shoma inenge wawanawo yakachena inokwanisa kuita zvinhu zvako zvakaita sei zvakanaka, uita upenyu hwako hwaita sei hwakanaka usingatyi kana usingatyi kushoki kuti padho pakanokosha kuti pamwe ndazotsvagwa nemapurisa here kuita zvako kwaita sei wakasununguka. Chandingakwadza ndichinoti mhosva haibhadhari, uyezve kana uchinge wakanganisirana nemunhu zvakanaka kuti mutaurirane muyanane mugadzirisane, asi chikuru pazvinhu zvese ndechekuti mhosva haibhadhari. Kana pane chaunoda tsvaga rubetsero, tsvaga kubatsirika ugone kubatsirika zvakanaka, kwete kuita zvekukumbira mumwe nokuti unodzokera mashure mukati meupenyu hwako. Pasapoti group yamuri kuita nezvinhu zvamuri kutsvaga, tingati isusu rubatsiro rwamungati kune munhu ari kuteerera kana wakasununguka, zvinhu zvatiri kuda kuti basa ratiri kuita kuvanhu vari kurarama neutachiwana hweHIV vari mamembers edu uye zvakare nevakanga vari muusungwa ndezvipi zvamuri kuda mukomasini? Zvatiri kutarisira kuita ndezvekuti tikakwanisa kuwanawo rubetsero rwekuti tikawana seprojekti yemabhurera takwanisa kuonawo mabhurera nechikafu chacho, nokuti dzimwe dzenguva tiri kuita challenge yekuti hasati taane maresources ekuita sei ekutenga izvozvo. Uyezve zvakaita sense munhu anenge ari muusungwa, so vanhu vazhinji ukasvika uchimukumbira anozofunga kuti munhu aita sei atotanga community inoda zvaita sei inyazogugamucha zvakaita sei zvakanaka muchita zvinhu zvakaita sei zvakanaka. Saka kuti kana kune vanhu kubatsira kuti tikakwanisa kuwanawo mabhurera iwaya, tikakwanisa kuwana mbudzi, tikakwanisa kuwana nguruve, uyezve nekuti patikambotsvaga vaichi vanokwanisa kutenga huchi vaiti mikoko yedu yekuisa magaba nechi hainyatsoiti zvakanaka, pada mikoko yanyatsogadzirwa zvakanaka nemapuranga. Saka tikakwanisa kugadzirawo mikoko yenyuchi, hatitarisira kuti tikwanise kupuwa mari, tikakwanisa kuwana zvinhu zvekuti zvinotibatsira kuti tiite mapurojekiti kana masidzi nemafertilizer ekuti tiita sei tinge tichirima muriwo wedu tiita sei tichitengesa zvinotibatsira zvakanaka. Pari zvino support group yenyu ine vanhu vangani? Pari zvino izvi taane masupport group anokwana kuita 13. Masupport group 13 apa imwe tingati tese tiri papo takwanisa kuita vanhu vanoita 154. Uyezve tiri papo tikaziva kuti tine vamwezve kune vamwe vaya vanga vamuusungwa zvokuti tine vamwe mukoma vanga vari mukati meusungwa, saka semunhu angabhenga asiya mushonga wake munhu akuita sei akutorwara, saka vane vana ava vachandi futi kupi kuchikoro. Saka dai tikaona rubetsero rwekutiwo
pakona kwasa kungosvika nakandonobhadhira ke mari direct kuchikoro kwachina ikoko kuti mari aita sei mari akwanise kuenda kuchikoro. Handiti saka zvakadaro kuMasimbaka imimi bva mataura nhamba dzenyu vachinzwa kuti no varikuda kundibata nekutibatsira nezvandataura kana kuti vanogona kunge futi vaine kana even maideas ndibatei panhamba dzinoti nhamba yenyu vaudzei. Vakwanisa kuti bata panhamba dzebad noti 0785 157955 kana dzenet 1 dzinoti 0716 403 508. Idzo dzebhadhi dzamataura ndo dziri paEco Cash ongo panobuda zita rizerere kuti chi Hosea Simbi ongo handiti ka mabuda mune vanhu vamaishanda navo kumudzi rural district council ongo vamwe vacho ndo vakatokusungisai ndokuvimba kuti vachiriko ongo community tisatoenda zvekubasa vakasikokugamuchirai sei nokuti kazhinji tinowanza kuti kana munhu achinge apinda unogona kusikorambuka necommunity vamwe vanogamuchirika. Imimi mabuda mukoma community yakagamuchirai sei? Ndabuda community inongori pakati nepakati ndangoti vakanya kugamuchira zvakanaka vanhu vekumachechi nekuti kozvezvakutoinda kumachechi titoparidza shoko raMwari titoita sei uyezve maprograms atiri kuita ekumwa zvinhu zvatanga tinazvo kumaprison uku zvaibva kupi zvaibva kumachechi asi mucommunity umomo havanyatsogamuchiri zvakaita sei kunyanya utungamiri zvekuti pamwe unogona kundo kungave kana kuna vatungamiri hatingatauri mazasi wavatungamiri vanenge vari muzvimbo zvevatungamiri unogona kuenda kuti toda kutiwo zvakati nezvakati pamwe tikudiwo nzvimbo yekuita garden kana tidiwo nzvimbo yekuti tinge tichirima zvakati kana kuti tawana garden ready tingoti tibatsirwe kana nemaseeds kana nefertilizer kana kunyorwawo panobatsirwawo chi vamwe vakuna havasi kuzita sei havasi kunyazozigamuchira zvakaita sei zvakanaka kuti vanhu vanga vari kujera vanonetsa because pfungwa dzenyaya dzechibhanditi here saka zvimwe zvana zvinonetsa kuita sei toanyatsotigamuchira zvakaita sei zvakanaka rinodada ndorimwe dambudziko ratisangana naro mucommunity mataita sei matei tichisevenza imo. Saka isusu sevatapi venhau zvimwe chete neZimbabwe Prison zvii zvatingaite kuti tidzidzise community nevakuru ivava kuti aiwa munhu kana achinge aenda kujeri munhu aenda kunovandudzwa patsva handi pachirungu ndosaka vachiti rehabilitation hongu akapara mhosva ndokupika mhaka yake ndokuvandudzwa patsva auya ave munhu anokwanisa kugara nemi mucommunity. Zvii zvatingakwanise kuita isu sevatapi venhau pamwe neprison tichidzidzisa community kuti gamuchirai vanhava? Andingoti community papa penoda dzidziso rwakanyanya rwokuti ikwanise kugamuchira munhu kana munhu achinge auyawo musociety abva kujera haasi kudzidziswa zvinhu zvekuti ari kunzi ngaapfuurire mberi nezvanga achiita asi kuti mazuva ano yacorrectional kuti munhu akuenda unokorektwa saka kana achinge akorektwa zviya zvakakoshawo kuti community veneruzivo rwekuti munhu ngaapuhwo kana mumwe mukana hazvo chipiri wekuti mugamuchire vamunzwiso zvangaita sei vasati vasajaji kuti munhu zvatotaura pamwe zvakuti zvada kundinyepera kana ada kunditsotsa asi vamupewo mukana nekumunzwisa kuti aita sei aite zvinhu zvataita sei zvanenge achiita. Saka community kuda rudzidziso rwakaita sei rwakanyanya chaizvo kuti kana munhu abva kujeri haasi munhu uyaya wananga achiita sei wanga wachiziya kare. Kunogona kuti vamwe vanhu vasingachinji zvavo asi kuti kune vamwe vazhinji vanogona kuvaita sei vatochinja upenyu kuti kana munhu aitosvika musociety atochinja atorarama upenyu hwakaita sei hwakanaka uye hwakajeka. Handiti makagara 18 months paMutoko Prison muchishanda nemaofficers aya zvichida vamwe vacho pamakabuda hamuna kuvaoneka vamwe vacho zvichida pane mashoko amaida kutaura kwavari ngatiti vari kuona program inei zvamungadiwo kuvataurira kuti vakomana ndakagara nemi kwe18 months zvandoda kutaura pamusoro pezvenyu ndezvizvizvi? Ndauti kuma-prison officers kuti tirangotenda zvizhinji nekuti panguva yatakagara tese takava nenguva yekudzidza zvakaita sei zvakanaka uyezve nekudzidza kuti kwatiri kubva nekwatiri kuenda ndekupi uyezve takaona zvekuti vazhinji vava neshungu dzekuti kana munhu achinge ambopinda mukati meusungwa asadzokezve agone akaita sei agone anga achiita zvimwe zvinhu zvekuti azvibatsire paupenyu hwake. Saka ndingakuti ngavarambe vari nemuono iwoyo nekuramba aita sei vachidzidzisa nokuvandudza vanhu kuti vanenge vapinda pai muusungwa uyezve dzimwe dzenguva mabatirwo atinoitwa vanhu mukati meusungwa tine imwe nguva yekuti unogona kuita ukama nemama-prison officers ekuti vanenge vachitokudzidzisawo
upenyu izvo zvingatambekana sei zvakadazve nevekurehab nemachaplain vari kuita zvekereke nekudzidzisa vanhu ngavaramba vakaita sei ngavaramba vakadaro uyezve nechirongwa chakaitwa nehurumende chekuti dzimwe dzenguva kana bhengo uri musungwa unokwanisa kudzokerawo mukati meusungwa uchinoudzawo vamwe vanhu kuti veduwe jere rinoita sei rinopera kana richinge rapera ngatiite upenyu hwakaita sei upenyu hwakanaka ngavarambe vakaita sei vakasimbira pane zvinhu izvozvo zvotibatsira pai kuti vanhu tichikwanisa kuchinja upenyu hwedu. Mashoko atingangovarumbidza ndekuti ngavarambe vakadaro vachitidzidzisa mabasa emaoko uyezve ndakaona franka vatinavo pano pamutoko prizora chemusura vanokurudzira kuti mabasa edu atambe tiita panzaya tisaakanganwe tirambe tichamutsidzira kunyanyanya mabasa edu emaoko saka tinoti aivaramba vari nepfungwa idzodzo nemwoyo iwoyo wokubatsira nekuti zvozotibatsira futi kuti takunyatsoona kuti patakapara mhosva paya takakanganisa saka zvichiburikidzawo nemabatsiro avo nematauriro avo saka zvatibatsira kuti tichinge tabuda muno takuita mabasa emaoko tozvishandira zvinhu zvedu zvokuti tinodya mari yedu tisingacheuki saka mungavavimbisa here sekuru chomusora kuti handichadzoka futi pano pamutoko prison ndaparaimwe mhosva panzava? Aiwa, tinovavimbisa zvakazara kuti tichazosanganazve pane dzimwe nzvimbo takutovaudza kuti yaimuono zvatiri kuita kwete kuzosanganazve tiri mukati meusungwa kuti tinovavimbisa kuti hatichadzoka zvemunomu tichiburikidzawo nekubatsirwawo nemabasa vakatidzidzisa uye zokudzidzisa kuti kuna mwari futi anenge achiita se anonamata vanogona kutibatsira kuti tikunde mumwe miedzo. Manga mine mudzimai uye mine mhuri mhuri ichiripo ndozanga kuti kuenda kwaakaita zvinhu zvinogona kunge zvakakurwadzai asi pachirungu tozoti makaita move on. Zvamungade kumutaurirawo kuti iye asununguke agochengeta vana venyu murugare achinyaziva kuti murume wangu akandiregerera ndezvekuti chii nekuti akapara mhosva ndimi akaparadza musha ndimi hongu zvichida dhora racho maiuya naro mhuri yose kudya imwe nyaya asi mupari wemhosva ndiani? Ndimi. Ende munhu akatokonzera kuti musha weparari ndiani? Saka zvamungadewo kutaura kune mudzimai wenyu zvamusingambobvira mamutaurira pamaimboedza kugadzirisa ipa but mafana kuziva kuti ngaachienda ini ndochiendawo zvamungade kumutaurira pazuva ranhasi ndezvekuti chii? Tovatova maningi odzokera vandakambotaura zvongoti dzimwe dzenguva munhu akatokanganisa ndini saka dzimwe dzenguva pamwe zvakatozoitika dani andiripo zvingasiya sei zvisina kuitika saka ndingoti mashoko iwayo handina kuataura zvepamuromo chete asi aitobva pasi pemwoyo uye kuti iye handina dambudziko nani naye nokuti akaita kuti zvee zviitike izvozvo ndiani ndini saka ndinogamuchira kuti sei kukanganisa kwani kukanganisa kwangu iye akasununguka because kunewo zvaaikwanisa kuziita kuziitawo kwenguva yakaita sei kwenguva yakadaro saka ngave munhu akaita sei akasununguka kupfuura mberi neupenyu asi angozoziva kuti nemwe nzira futi kana munhu akaendawo mukati meusungwa akutoguma kweupenyu upenyu unogona kutangira ipapo kuita sei uchinambira asi ngave munhu akasununguka nekuti munhu akakanganisa ndiani ndini hapana chakaita sei ndini ndakakodzesa zvinhu zviita sei zvinge zvichitoitika. Shoko yenyu kupedzisira kumudzimai wamakasiya kumusha achichengeta mhuri? Mashoko opedzisira ndeanoti jere rinopera ndakakanganisa ndikatadza asi ndinoimba kuti pandichadzoka izvezvizvi handichapari zvemhosva ndakuita upenyu hwokushanda nemaoko uye upenyu huna mwari mukati. Tenda kumudzi Rural District Council vamwe maishanda navo kumadhipatiments akasiyana siyana vamwe vachiriko ukama wenyu wakamira sei madzoka? Ukama ndakamira kuti zvikuku zvatoita sei zvatopera zvatovharana saka taakusanganawo zvakadii saka ndongotiwo dzimwe dzenguva semunhu akane chipo chake chekudhrowa maplano ndongo ndikadhrowa plano ndoenda nayo zvoita sei chakungozvitooni gore rakaita sei rakanaka izvi hazvikudimbidzira rakaita sei taura kuti hazviita sei hazvibhadhari asi vamwewo vanozvigamuchira vamwewo vanhu vanongosiyana siyana bhuza kuti zviita sei zvichifunga pfungwa dzemunhu. Handi todzokera panyaya yekudhrowa maplans apa muchiri kutozviita izvi zvisina zvese kana kuti zvakapera kwamutoko? Aiwa kwamutoko ndongotenda kuti pana ndiko ndaitopuwa mukana kuita sei urama nditoesa ndichingodzidzira saka hazvina kupera zvichiripo zvatowese zvokuti vanhu panhamba dzamatepa dzidzi vakatokufonerai mutodhrowa aiwa maplani chaiwo zvakanyanya handiti. Mashoko enyu ekupedzisira mukoma Simba muchikumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe pamusaka peproject yamuri kuita yesupport group uye zvakare nebasa renyu remaoko makapisa nyanya kuritaura
manga muchikotora zvesupport group makunonyauda zvokubatsira vanhu nemi mutoda kuti muite mubatsirike titaso basa ramakaendera kuchikoro makadzidzira ndeyekuti chii? Tangoti kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti kana munhu waenda kujeri majeri asiyana naakudhara ndo mhaka ikozvozvita kunzi Zimbabwe Prison and Correctional Services. Kana munhu akapinda mukati meusungwa kana akapara mhosva azive kuti upenyu hwaita sei, kana kuti munhu iyeye atongo nepfungwa dzisakafanira. Munhu akaenda mukati meusungwa akadzoka ari kuenda kunogadzirwa nekubikwa kuti aita sei anga aite zvakanaka. Saka tiri kukumbira kuti kana vanhu vachinge vabva kujeri anga vaani mubenga ari kujeri zvakanaka kuti community ngaimugamuchire. Kana yamugamuchirawo yoidzawo kumusapota pane zvaanenge achiita, nokuti kujeri kudzidziswa mabasa akaita sei akasiyana siyana amaita sei amaoko. Uyezve kumabasa atinenge tadzidzawo tiri ikoko kuti tasiro kutiwo iso tetabvawo mukati meusungwa mugone kutibatsirawo kana ida kuti basa rako ratasira vanoda kuti uitirwewo tokuitira basa rani basa rako mezvakaita sei mune zvakanaka zvotibatsira kuti tisazodzokere mumadhaka aya uyezve tirambe ticharama upenyu hwakaita sei huri pachena uye hwakajeka. Tinongoti mazano kujeri kwatoo college kwaimbwa namataviri kuya kuti anoenda ane pfungwa dzakanaka anodzidza hwakaita sei zvakawanda agotanga upenyu hutsva agoita zvinhu zvake zvinotobudirira mukati meramangwana rake. Handiti aya mukoma ndinokutendai nemashoko enyu pamwe nenguva yenyu yekuti shanyira. Mavanzwa mukoma hanzi yakatambika jeri rinopera ndo slogan yevakomana ava. Manzwa shuviro yavo vari kuti ivo kana paine anokwanisa kuvabatsira maprojects avari kuita vati ivo hatisi kuda mari, hongu mari inogona kuuya asi pane zvavataura vakati tibatsire neizvi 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 kuitira kuti upenyu hwedu huendere mberi. Vane support group yevanhu vari kurarama neutachiwana hweHIV. Vanewo zvakare chirongwa chavari kuita chekushanda nevakambenge vari mumajeri nekudzokera zvakare mumajeri imomo vachibatsira vasungwa. Manzwa project yavari kuita paMutoko Prison. Saka makatarisawo basa ravo mukoma inyanzvi mukudhirowa maplans edzimba kana paine vari kuvaka kungave kunzvimbo dzakasiyana siyana, kana mine shuviro yekuti mukoma vasazopindwa nemweya wakambenge wavapinda vati ndakuda mari yakachena kwete dzimwe dzese idzi, ayo ndibatei panhamba dziri pazasi apo vokuitirai plani movabhadhara upenyu hwavo huendera mberi. Zita ndinonzi Robert Tafumaneni.